Vice President Constantino Chiwenga had a nasty confrontation with the Midlands Provincial Affairs Minister Owen Ncube, where he warned President Mnangagwa's staunch loyalists to stop targeting him as the fallout over a controversial ZANU-PF plot to extend its leaders' stay in power deepens. Sanapita mashuka tona kuti aiwa VP Constantino Chiwenga avungubudawo pachena kuti aiwa imwana Mudha Ncube nevamweso vari kutumwa regerai vakomana zvamunoda kuita izvi aiwa regerai. Panguva ino mashuka anoyataurwa pana General Constantino Chiwenga panoonekwa kunzi aiwa as these guys that are trying to harden up the grief yemutungamiri wenyika kuti arambe ari on to power iri kudipenda. Ndobva subscribe like on the bell kutibira panapa munhu wamubudanya kwamuchinzi. Chiwenga was in Gweru last Wednesday to officially hand over the Independence Day flame to Midlands Province, where Ncube, popularly known as Mudha, was the host. According to senior government officials and ZANU-PF leaders who were at the event held at Mutapa Community Hall in Mutapa suburb, the VP appeared angry when he told Ncube that he must stop hunting for him. The incident happened while Chiwenga was greeting ministers and senior ZANU-PF officials on arrival at the venue. He was shaking the officials' hands, and when he got to Ncube, he is said to have said, "You are hunting for me. What will happen when the hunter becomes the hunted?" Mashuko anomuda panapa tiona kuti aiwa according to this source mashuko autaura kuti aiwa vipi Constantino Chiwenga wabuda pachena vakati aiwa ndikunzwa kuti muri kunditsvaka nemazuva matsvuku. What if kana ukazova 100 wava iwewe uri kutumwa? Mashoko anobuda panapa ari kutaurwa aiwa according to this source vachiti aiwa vipi Constantino Chiwenga panguva ino ava vasi kuita zvekutamba. Aiwa munhu anyatsoratidza kuti ari kuti vakomanaka zvamunoda kuita siyanai nazvo, nyaya dzamunoda kupindira hamuna zera nadzo. Tudze mafungiro enyu kuti mudiwa pamusoro pechiitiko ichi pine comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell.